Nhasi tine musha watarasikira pane nyaya iri kutyisa yandiri kuona iri panapa. Sezvamuri kungoona zvinhu hazvisina kujairika kana kumboonekwa. Saka tine mhuri yatinayo, tiri kuona amai vari pano. Rega tivanzwe vatsanangure kuti zvii zviri kuitika, chii chiri kutora nzvimbo. Amai, mungatiudzire kuti zvii zviri kuitika? Makadii henyu? Inini muzukuru wangu uyu kubva pakaarambwa nemurume wake akauya ndikagara naye pana hanzvadzi yangu. Saka munhu anga akuita zvemafaro, achienda kunzvimbo dzemafaro kunana bhanketi nekukupa achiita zvekufara. Ndichitombomutsuurawo muzukuru wangu kuti tsvaga munhu wani wekudanana naye akavimbika. Abva auya nemukomana wake wakauya naye. Ndikati aiwa waita zvakanaka muzukuru. Ndikamubvunza ana mukadzi here? Akati munhu aya ana mukadzi. Ndakatofarawo nekupembera. Aiwa zvese zvandaida aindiitira. Ndikaomerwa aindiitira, ndiri murwere, ndiri munhu anotorwarawo. Saka anga akutondibatsira mune zvakawanda. Zvadaro rimwe zuva pakafonwa pafoni pake. Pakafonwa nemukadzi aipopota. Achitisiyana nemurume wangu. Ndikatomudza muzukuru wangu ndikati, akati zvone handisi kuzosiyana naye tete. Munhu yakandodza kuti handina mukadzi. Ndikati mukanzwa munhu adaisosiyana naye. Aichoti zvoni udzei kana muri mese mahure kana kuti ndikati aiwa ini handisi hure. Uyu mwana wanzvadzi yangu wandiri kutogarawo nayo. Ndikamuudza kuti muzukuru wangu siyana nazvo, akaramba haana kunzwisisa. Zvadaro akazondirudza rimwe zuva akati tete mudumbu mangu muri kurwadza. Adaro kuti mudumbu make muri kurwadza. Ndikati usi wakuda kuenda kunguva yako here? Akati aiwa tete marwadziro amuri kuita ndinozoenda kunguva asi handirwadzirwi kudaro. Ndobva ndamuti pamwe wabata zvirwere zvenyika ino. Ndikamutsvagira guchu. Ndamupa guchu kudaro. Pakaita zuva rimwe chete achimwa guchu riya. Rechimangwana racho akanditi tete pandaenda kutoileti ndiri kuita weti yangu iri kurwadza. Ndikati pamwe uri kutoklinwa neguchu riya rawanwa. Adaro akati tete kunhengo kwangu kwaita kunge kwabuda honye. Ndikati aiwa itsvina yese iri kubuda. Ndikatofara ndikati aiwa guchu riya raamwa ndofunga mudumbu memuzukuru wangu makuklinwa. Pasina chinguva zvipaita rimwe zuva agondudza akati tete hamuoni zvandiri kuita kuzasi kwangu kuri kubuda honye dzakawanda. Zvakandivhundutsa. Ipapa ari kurwadziwa. Ari kuratidza kuti ari kurwadziwa. Ari kuti mudumbu wake muri kumunya. Kunhengo kwake kuri kubuda honye ende ari kuratidza kuti ari kurwadziwa muzukuru wangu. Zvadaro takafonera mudzimai uye. Mudzimai akatombopopota akati siyanai neni. Ndisiye handii ndakakuudza kuti siyanai nemurume wangu uyu ndiye ari kutozofa. Ndikamukumbira regerero anga ari kutondituka inini. Akanditi hameno zvenyu majaira kuchengeta pfambi yenyu anotofa. Ndikamukumbira regerero ndobva ndazotaura nemurume wake. Tikati zvoni bva azofonera mukadzi wake. Ndobva ndazomufonera futi. Akati aiwa imimi ngatisangane kwasekuru. Bva andipa nhamba dzekwasekuru vaye. Saka pari zvino apa ndikutogadzira kuti ndione mota yekuenda naye kwasekuru. Alright. Chandoda kuziva ini ndechekuti muzukuru wenyu mati ndimi tete. Muzukuru wenyu ane nguva yakaita sei akaita sezvaakaita izvi? Because hanzi andambozviona zvinhu zvakadaro. Zvekubuda rukonye izvi zvaane 2 days. Achibuda honye kudai. Alright. Zvaane mazuva Alright. Asi mimi muchiteedza nyaya yacho, ndiri kunzwa makutaura kuti kwana sekuru, ndanga ndine mubvunzo wekuti kwasekuru wacho ndo kuri kunzi sekuru connection yavo nenyaya iyi yakambomira sei? Iye pandamufonera ndichiti mutsanangurira chiitiko chiri kuitika kune muzukuru wangu, atombenge achipopota ndobva angondipa foni namba akati ngatisangane kwasekuru. Ndisingazivi kuti sekuru ava ndo vagadzira muzukuru wangu here kuti adai. Ipapa handina chandiri kuziva. Alright. Saka zvichida akataura nemukadzi wake. Since mamuchitaura naye kunetsana nemukadzi wemunhu nekuita sei, pamwe mukadzi iye akazotaurawo kuti ndakafambawo ndakadaiwo, ndo zvamukutarisira kana kuti ndindangotaurawo? Ndiri kutofungirawo sekudaro ini. Alright. Asi iye mukadzi wacho makambotora here kuingeja sekutaura kwaakamboita nemuzukuru wenyu? Rumbotiraiwa here kumbobatanawo naye? Ndiri kuedza asi anga ari kutopopota. Ari kupopota, ari kuratidza kuti haasi kutonzwisisa. Ari kufunga kuti inini ndiri mukati womazvo but inini ndisi kutozivawo nendaisatoziva kuti munhu ane mudzimai wake. Alright. Muzukuru wenyu ari kugona kutaura here? Ari kugona. Amudzai? Unonzi Panashi. Panashi? Une chekutaura here pane zvotaura natete wako unogona watadza kutsanangura pairi patatu? Ndizvo zvakaitika? Kwambotora here fonera here munhu wako kuti umuudze kuti
ndo zvandava. Akati chi? Akati mira ndoita plan. Alright. Saka izvezvi nenyaya yekutaura natete kuti atanzi tiri kuenda kwasekuru, uri kutenderana nazvo here kana kuti? Ndikurwadziwa. Dai magona imi tete magona kubata even mukadzi wacho sinzi akambokufonerai nayo bamunini wenyu wacho vamukutaura makwanisa kuwana solution nguva ichiripo kana kuenda kuchipatara, nekuti mamirira zvakaita ini hangu hazvina kundichekera zvakanaka. Kana mweya wamuri kugara nawo mumba kushinga kumira mukati memba yenyu, saka dai magona matsvaga rubatsiro. Ndichanda kutongoita ndechekuti ndakutotsvaga motikari ndoenda kwasekuru, sekureva kwake nekuti phone number yasekuru andipa. Alright, mambo wafonera sekuru? Sekuru handisati ndawafonera zvangu. Zita rawo mapiwa? Handina kupiwa, angondipa phone number bva ati ngatisangane kwasekuru. Alright. Aiwa, pakanaka. Muri Zimbabwe ndo nyaya inosuwisa, inotyisa, inokatyamadza. Handina mashoko mazhinji ekutaura, saka ngatisangane muzvikamu zvinotevera tichikuudzai kuti zvii zviri kuitika, chii chiri kutora nzvimbo uye zvenyaya yacho yazopera sei. Saka stay tuned, tichange tichikupai more updates.